Tinokuchingamidzai pano paSly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Nhasi tatiregai timboshanya paHarare Central Prison apo patatiregai timbonokurukura nevamwe vedu vari mukati meusungwa tichinzwa kuti mhosva dzavakapara dzingave dziri mhosva dzei dzavakavasvitsa mukati menzvimbo inoi. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudhenya. Mukoma tinokuchingamidzai muchirongwa. Indonzi Chishikaji. Mukoma Charles, chakaitoti muwanikwe muchisvika mukati menzvimbo ino yanga iri mhosva yei? Yerepi. Okay. Maybe mungatitsanangurire kuti mhosva iyi yakaitika sei? Musikana wandaida mwana wechikoro, mwana wasawera wangu. Saka ndakazoenda kumba kwake ndiko ndakanobata Chibharo. Okay. Maybe mungatitsanangurire kuti kubva pamakava nepfungwa idzodzo dzekuti izvi ndo zvandoda kuita nechi, mungatitsanangurire kuti zvakafamba sei here musi wacho kusvika muchizobatwa nemapurisa kuti mune mhosva? Zvinhu zvakangoitika usingafungiri ndo zvichaitika pamafungiro etinenge takaita. Semunhu anga akadhakwa, saka wamwa zvinhu zvinondikunza zviri common kwandiri pazvinenge zvasi common. Zvanga zviri common kwandiri. Ndirwadza nemagariro ndakaita nekuti kana ndakabuda izvinoti panze ndikumbira kuti chokwadi saurawo ngaandiregerere, ndikumbira regerere kwaari ndinomubatira nekutadzira kwandakaitira mwana wake yandiri zvinezvi. Mungatitsanangurira kuti zvakaitika sei uye zvakaitikira pai? Mumba memusikana. Makamuteera kumba kwavo? Kwavo ndokwandakaitira mhosva iyoyi. Kuvabereki vake pamakateera apa vakanga vari kupi? Vabereki vake vanga vasipo vabereki, saka vamwe ndovakazoona voma next door. Ndovakazonga vakufamba amai vacho vanzi mwana yakarekwa naamofu nezuro manheru munomba, ndobva yazondase yaenda kumanibhaudi. Dzakanga dziri nguva idzi? 12 o'clock dzenguva dzemanheru. Makanga musina mudzimai here kuti muze uwanikwa muchienda kunext? Anga atofamba angaenda kumusha kwana mai kwanga kuno rwere wamai vake mudzimai wangu, saka ndakabva nangoendawo ikoko ndibva kubhawa. Sa makangobva kubhawa makadhakwa ndobva mangonanga mumba make, but mumba maairarawo musikana uyu makanga musina vamwe here vanin'ina kana chii? Sina. Akanga ari ega? Iwani chete mwana wasaura wangu iye musikana. Okay. Saka makazobatwa sei nemapurisa? Se ndipo ndakazoonewa nevamwe ndakubuda ndovakazoenda kumanibhaudi. Sa makadhakwa kudaro makaenda mukanopara mhosva yamakapara muchimva marara ipapo futi? Ndakatora mumba pacho pamumba make, saka kuseni ndakubuda kuma5 ndipo ndakaona kuchine vanhu ndakuita madzimai uya kubva ari pamwana wasaura wake mbambo, saka ndobva ndasungwa nemanibhaudi ndobva kuchitokisi kuzheri pachitokisi pamagunji. Okay. Muchizonzi mabatwa nemapurisa, mapurisa akakubatai muchiri pamba ipapo kana kuti vakazoita zvokukuteerai kumba? Ndokwati zvibatira kumba kwangu ndatobamba pangu zvangu totoo mugadheni tichidiridzana nezangu efodya, ndoma ndakabatirwa mugadheni mumo. Ko vana panga pasina vana here, vana venyu mimi pamba? Vanga vatogeza nda kuchikoro. Sa pakauya mapurisa makanga muri mega? Adzimai angu anga vari vasipo. Saka ndakangobatwa pana mwana mukomana angaenda kunofudza mombe padoko, nditora mombe mupadoko, saka ndopa ndangobatwa. Saka vakazouya mai vacho hanzi hanzi baba wasungwa, hanzi vari pamwana wasaura wenyu. Saka adzimai angu ndopa vakazouya kupi ndiri kuchitokisi pamagunji. Akati baba mwana chii chamboitika kuti muite izvozvo? Ndakati mhino amai mwana zvangoitikawo senzira inongoziva kuti varume tinongozviparira mhosva zvisina maturo. Handiti akanzi tichazotokuona ichi muze mune kuzotongwa chi kujeri kwenyu. Handiti
saka ndakaenda mukoti ndobva ndapuhwa 20 nekoti ndobva izondibvisira 2 ndodzika ne18 jeri ndobva izondibvisira 6 ndodzika ne12 try. Okay. Makamira mukoti muchinzi mukoma Charles matongerwa makore 20 makazvigamuchira sei? Musikana anga atomo mubox akatomira musikana akanzi baba wasimudza ruoko rwako rurudyi. Musikana taura chinangwa chako kuti chii chakati kuna baba wanzi avakandirepa anditika zvaka baba muri kubvumirana zviri. Ndakati hongu ndakazviita vakuru vangu handingarambe mhosva ndakapara nekuti wakada kunzvenga mhosva kubatsirike zvakafanana nemi handiti muri kutitrita handiti kauda kutibatsira handitika kutize kuti zvakaipa chakata sei chakaipa achiti hauchidzokureshi mukati mune zvakata mune zvakaipa handiti ndio mhosva yandakagarira muno gogo ini handina mashoko endingazvirambi ndio zvakaitika kwandiri kuti unzvenge nyaya yako hazvina zvezvinoshanda. 216 ndichisungwa mujeri ndichipinda muno mukati. Saka pamakatongwa muri mukoti mudzimai wenyu akanga arimo here? Akatouya mudzimai wangu akati inini chokwadi zvatondirwadza kuti murume wangu afungei kuti aite zvinhu zvakadaro kuna mwana wesaura wake. Zvinhu zvindonyadzisa zvaaita murume wangu handiti. Saka aiwa tinotenda nezvamaita kuti tiya tizovaona. Vakazouya pachikuru pachinhoi gadzira chikafu chekudya vachidzokera kumusha but nanhasi mudzimai yangu vanhu vakuzvenga vakauya saka zvitovarwadza nezvandakavaitira. Saka kubva muchipinda mujeri kubva musi wamakatongwa kusvika nhasi havasati vambouya? Vana vatomboya pano kana 1 kwakwanguya mwana wangu mukomana ndiri kuchikuru 218 muna nhasi kusvika ndiri muno munhasi hapana akazondibatsira kana chikochuni kana zvekushandisa chaizvo handina. Ndongova munhu anongomuka kurara pabhesi nekumuka nekugara. Okay. Mwana wenyu achiuya kuzokuonai kuchikurubi mashoko aangave akatanga kukutaurirai kuti baba zvakati haana chaakwanisa kutaura neni. Akangoti ivhisitora akangoya kuzondivhisitirawo aitobva nekwaibvowo vangondipo zvinhu zvakati handakwacha nekuti kuchikurubi zvasiyana nepanapo pasendral munongonotaura nehama yako pawindo paipo uchinzi mumbotaura nguva yemunopiwa uchiri pamutaure manje kungopiwa nepakawindo iye ari kuseri saka kutaura naye hamana nyongona kurukura naye saka unzi shendai mukati. Saka ndo nyaya iripo gogo. Saka inini ndakabva muno musasaura wangu uyoyo zvechokwadi ndokumbira kuti kwaari ndakamutadzira ndabuda panze tonobhadhara towirirana chimuraini kana adzimai vangu chaivo ndofanira kunovabhadhara chii nezvandakavaitira pamberi pavo. Zvinhu zvakatovashungurudza nezvandakaita izvozvo nanhasi izvozvo vana kutambudzika vari panze handitika havana chavari kukona kuti zvinhu zvizvo vari kuenda kuchikoro here vari kudii hapana mari vanewana vanisasivi ende mafoni nhamba acho kundiona handina. Pamwe wakachinja malaini ndakafonesa available no network chichi pamwe wakatochinja malaini saka ndikutoshungurudza mukadzi nevana nezvandakaita izvozvo zvotondirwadza. Hazvishambise mukadzi kugona pasina pamwe akaenda kana handigarire izvozvo. Saka imi mukaona mukadzi akatororwa akaenda samwe munozvigamuchira sei? Handiteeri ndoteererei indi ndakatomutadzira kwaari handizokwanisa kutaura kwaanenge arorwa undomutera nchii ndiri kuenda kuti aiwa handiteeri nongogara zvangu ndozvitsvaga mari ndozongotsvagaona chichembere changuwo chapedza kubereka chengeta vana vangu neni tichingorima zvinhu zvedu pamba vitokagara nekuti haukwanisi kutera mukadzi uchidika kuti unomutera ukamugona haukwanisa naye nokuti uri kuenda kupi unosvika kune murume ndimba yakapfuura iwe akasvika akakuuraya wozodii hapana chandafira. Saka ukaona akaenda aiwa haisi danger. Inini ndakatotadzira ndini kuenda kana Mwari chai ndakatotadza zvandakaita kwaari akatogumbuka nezvandakaita ndosaka pamwe chii chikatotadza kusauya uko akatozarirwa pamwe kutorwara neBP kuti kumurume wangu akandishorei nezvaakaita kwandiri. Saka hazvishambisi kuzonaka pamwe akaenda kuti ndonutera mukadzi wamutera uchienda naye unotera uchienda kupi usvika kuno baba vanopengwa kumba kusvika demo
kufira mahari watiri dai ongosiyana nazvo. Saka ndo mashuko ndingakonzwa nemugogo gwari kana zvitondirwadza pandiri pano kuti chandakazvitira chandakagona hapana jeri rebhindura. Tangu kune jeri but ndiro jeri racho manje taakuziona tiri muno mukati kuti ndakazviitira dai ndakangosiyana nazvo ndiri panze nemhuri yangu. Saka ndakatochungudza mhuri nevana panze nemukadzi wangu. So mashoko amungada kuudza Sawira Matauri ko wacho wamakatadzira wamakaparira mhosva iyi makambobvira mamuonawo here kubva zvamakapinda mujeri kana kuzombonzwa kuti chii chakazoitika? Akatosvika pamba pangu uye musikana mwana wasaura wangu akati no munodza saura wangu kana anenge agonzwa kunovaona kana vabuda ngavati vakumbirire gere nezvakadachi. Mukadzi wasaura wangu ndiye aitaura izvozvo kwete mwana. Mukadzi wasaura wangu dakati ano hazvikwanisiki kuti handizondobuda gore ripi nekuti kwetiri kuenda zoti hakuzi kumbakawo kujeri vazhinji vakaparira pai majeri unogona kusvika urobva wafa wadzoka wachitura. Saka unozotaura naichi hapana. Saka ndikumbire kuti mimi kana Mwari andichengetewo ndapinda mukati ndatongwa ndabuda jeri ndapedza handitika ndipe chazotogara dare nemi ndokubhadharai nezvandakakuitirai togara takawirirana mukati merai tinzwisisane mukati kuti tisagara takangomakana kuti zvakazodaita kadai togara takatobhadharana ndokuti shuwa ndakakutadzirai ndini ndakaita zvisiri pamutemo ndaisingazvozvo hazvi pamutemo penyika handiti ijeri randakazvitsvagira ndega. Saka ndo mabatsiro emugoni kuti imi muri hama dzangu nevari panze vese vanin'ina wangu nevakoma wangu vari kuwana weSteven nehanzvadzi yangu mai baby namai yangu vari wamai vangu please kana variko kana zvakazobudo paredhio kana pamatv ngauya vazondoonawo titaure navo zviri pamwoyo pangu nekwavari. Ndikumbira regerechi namai yangu ndakawatadzira navo nemudzimai wangu nevana vangu pandiregerero ndakatadza ndini vanotadzira ini ndakatadzira ivo. Ndo chidzidzo changuti ndikumbiriso kwavari hama dzangu dzizo ngadzindiregerero ndakakangaza zvikuru nevana vangu nemukadzi wangu. Ko dzidziso yamungada kupa kune umwe akatoteerera izvezvi pamwe atori mubhawa ari kutofunga kuti ndikabuda muno mubhawa ndikutoenda nekwamainhingi ndonobata mwana wavo. Dzidziso yamungada kupa munhu ane pfungwa idzodzo kana kune vechidiki ane pfungwa idzodzo kuti nhasi ndiri kutonodai? Ndiye ndingakwanisa kupindura kuti munhu iye kana dai akaita mwana wangu kana ndiani please kana uri mubhawa chinwa hwaiwewe usachive zvavasina kuona usati zvandaona vari kufamba apawo ndakutonovabata ijeri siyana nazvo ingosiyana nazvo uenda kumba kwako uenda vanhu wadhakwa oganika. Saka chiregoda kuti ndaona mukadzi wendakuenda naye ndakuda kuti muchendeete zvakati muno yamukati tinosangana pano pasendera paharare ozobudawo futi paredhio kutaura sezvanakaitawo. Saka siyana nenyaya dzakaipa zvisingafanirwi kuitwa siyana nazvo zvisingabatwi usabata bata zvinobatwa hazvitenderwi. Wiriranai kana kuda munhu wako motaura morora munzwisana mupedzerana moroorana mugarisana kwete zvebaiginya hazvitenderwi pamutemo. Ndo zvakafana kana panze zvorura kana purezidendi ichautaura kuti musanwe mutoriro iri kudhaka vanhu nemadrugs ndovari kukonesa kutaura zita romwe wapano riri kuona munomu nyaya yemadrugs iyi vakuenda mhosva isiri kuuraya munhu zvisina production munouraya munhu wemomberi. Saka aiwa vechidiki vese vari panze kana iye vanhu vangu chaivo chaivo ana give mona naSteni naEdhi siyanai nazvo vanhu vangu baba ndiri mukati nyenzira iye munoziva nyaya ndakapindira muno mukati. Saka chireti kumba pasi musiyane nazvo svika ndabuda babonyi ndiri mupenyu tisangana nemhuri dzangu tichionana. Handikuti ndombomerana kadai ndo mashoko andokwanisa kutaura nemugogo kwanhasi. Saka makagara muri muno mukati meusungwa ndinotenda kuti makagara nevanhu vakaparawo dzimwewo mhosva dzakasiyana nedzenyu. Dzidziso yamunomboti kana magara muri mega dzidziso yamunopanana
pachezvenyu ndeyekuti chii? Hapana mwa ndakatomboudza musero achitanzi inini isi tiri makorokoza, isusu tiri marobhari tinoba tinodi. Ndakati nzwai vakomana, urobhari hwamakaita makaita muri panze ka musingambosungwa. Handiti makazina marobhari makati asi makasungwa muri mukati, kana mabuda musati sei hazvichapa mudzigari katatu sisiya nemhosva yakaipisisa. Kana ukata munhu wogoridhe wewe hazviri kuti ndaenda kurinchera goridhe tiripo 4 ndosvika ndokuganya bvura imimi pamari ndakutotiya ndatema vanhu takutema vanhu takuwana mugodhi. Saka hazvina zvoshanda, siyana neunhu hwenyu kana mabuda panze. Muri vana saizi ndakaona musaizi vana wangu, saka siyana nyaya dzenyu hazvichaita zvamakaita zve zvakatopfuura. Handitika zvamamunomukwa muchirifoma iyo. Handitika kuno kuti tofanira kuti kunorifoma tiri muno mukati. Zvino kana musingadi kurifoma muri muno mukati, kana panze pacho makabuda hamurifumi futi, munongodzoka nenzira imwe chete same style. Saka nyaya yakatoipisisa siyana naye. Ndinyanzisa tiri museri mangu nevamwe hama dzangu dzinotaura nemhosva dzakasiyana dzedu tiri mwari mumasero. Okay. Tichidzoka mamuri kugara muno, ndezvipi zvamukati tiri muno muusungwa? Vana sekuru vari kutidzidzisa ichi neichi neichi. Ini zvangu zvandave kugonawo kubva zvandakapinda mujeri 2016 kusvika nhasi unoyu, ndave kukwanisa kuita ichi neichi chandakadzidziswa nana sekuru nana gogo. Ini ana gogo veRehabhani ndingambovashora. Handitika nechirongwa chedu chatakanyorwa mazita cheRehabhu ichi chekunzi taurai mhosva dzenyu. Handitika todawo kutiritai, tiri kudawo kurapai nezvamakaita panze. Handitika svika takatofila mafomu. Handitika svika nanhasi inini handina chimwe dambudziko ndikwanisa kundisangana naro panze futi. Kana zvedoro chari panze handichada unorona kumwa hwacho, handichada. Ko zvamuri kudzidziswa muno mabasa emaoko amuri kudzidziswa nana gogo? Ana gogo muno mawakatanzi kana muda mabasa emimi munomu handa basa tu. Kuna maplamba uko varita zvako kuno werida uko kuma workshop uko. Takati isusu zvino kuti tiende ku hatikwanisi kuti tiri masikilasi. Imi ndimi munofanira kana kuda tiende ku mufambira chinyatso ndimi toenda kuti botsvagira basa racho maplamba iko kana kuno weridawo tinozvigonawo, kana kuplasta togona kuplastawo. Saka ndonya yakataura ana gogo weRehabhu tiri muno mukati muno. Saka hazvisati zvaita sezvaiitika, tiringotarisa kuti vachazviita here kana kuti vachakundikana nezvematauriro akata pavakwambopedzisira kuya munomu. Vamwe vatambotaurawo navo vamboti ini ndakadzidziswa welding, inini kezvinozvi ndakadzidziswawo kusona. Imimi chamadzidzawo sofa munomu chii? Handisati ndadzidza kana kusona kwacho, handisati ndakwanisa kusona. Handitika dai ndanga ndadzidziswa kana kunosona nemushini kana kuenda kuwelding kana kunoita kapenda kuplasta zvimwe zvinodiwa ndokwanisa. But handisati ndata se ndawana basa racho ndiri mukati. Ndikwanisa remaoko ndiri munhu handisati ndariwana. Ndichinakangogara but kumumhera gogo weRehabhu kuti pavanodzoka ndichazoita kuti makazofambisa nyaya ndakambudza kuti nditsvagire basa kuseri kundoita sei, ndinoita kapenda kana kunoita sei kana kudidi chichi zvinodiwa kana kubhiresa zvimwe kucheka madhoa edidi chibhiresa tozvikwanisa. But hazvisati zvaita zvabudirira nyaya dzedu. Tichazoita pavanodzoka veRehabhu vachatiudza kuti takazodai takadai toona zvakamira sei. Saka tichipendera chirongwa chedu ichi, ndezvipi zvamungati? Inini ndakagara munomu semunhu asina hama dziri kuya kuzomuona, kungadai kuna akatarisa veruzhinji veZimbabwe vanogona kunge vari kuti inini ndingakwanisa kubatsira ngoma chasi nechakati nechakati, zvamungada kubatsirwa nazvo zvekuti zvinokuita kuti mukwanise muve mune raramo inenge inofamba muri mukati menzvimbo inoyi, ndezvipi? Muno ndingagontaura zvekuti ngavanibatsirawo kana nehembe. Handitika nemagumbeza ekufuga nebhutsuwo dzimwewo dzekupfekawo nezvimwe zvakawanda zvekushandisawo zvinokwanisa kuita ndiri muno. Ndozvinokwanisa kuti vandibatsirewo. Namafuta ekuzora sipo chichi hatikwanisi kuti tisingazviwane maningi, hatina.
ivo vana gogo vari apawa ndovanotombotibatsira. Ndakakumbira kwavari gogo avo vandigona kana vanako vanondipa kwakota. Handina muzukuru shandisa akapera. Saka vekunze kweZimbabwe wenyika avo ngavatiwono vatibatsirewo kuti vangakwanisa kutibatsira zvinhu mukati meusungwa tiri muno mukati. Kana hama dzakazouya kuti akataura nadzo dzakazotibatsirawo, aiwa Mwari anenge aita sei apindura mukati meusungwa hwatiri muno mumagara andakaita ndiri mukati menzvimbo ino. Nekuti ndagara gogo muno mujeri 2016 ndichisungwa. Izvo ndakwanisa 9 years ndiri muprison. Handina kana vhista kana hama rinorina pano. Hama dzangu ndidzodza nagogo avo. Ndakandochemo kurihabo kwandakabva kuchechi kwaina chaplain vanenge variko. Vanogona gogo vanhu mafuta ekuzora kana kasipo handina vanonditsvagirawo ndipawo. Ndo mavhista edu ari muno mukati. Nana gogo rihabo ndovanogona kutibatsirawo. Kana vekunzewo vakakwanisa kutibatsirawo chokwadi tinotendawo kuti Mwari ngaapindire kwavari. Nehama dzangu dzipindire kwavari vauye nditaure navo zviri pamwoyo pangu. Hama dzangu ndozvindibatsirawo. Hama dzangu ndofunga mazvinzwira. Zvinonzi kana munhu achinge apinda muusungwa hazvireve kuti haasisiriwo munhu akasiyana nesu. Angoriwo munhu akafanana nesu. Angoriwo munhu anodawo kuonawo hama dzake dzichinge dziri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ane mashoko aanenge achida kukuudzaiwo ari pasi pemwoyo wake achiti kune vandakatadzirawo ndinokumbirawo ruregerero. Hongu mhosva ndakaita, but ndinotaura kuti maybe mamhepo akanga asimuka. Achiti kune mhuri yake ndinokumbirawo ruregerero. Uyaiwo mundione ndiri mukati meusungwa. Ndine mashoko andinenge ndichida kukutaurirawo akadzikadzika ari pasi pemwoyo wangu nezvimwewo zvinhu zvandinenge ndichida zvekushandisa ndiri mukati meusungwa. Isusu seSly Media tinoti rambai muchisubscribe, rambai muchifollowa, rambai muchilike pama-social media handles edu akawanda-wanda, kuTikTok, kuTwitter, kuFacebook, kuYouTube. Tichiti isusu musazorasikirwa nemamwe maprograms atinoisa ipapo. SeSly Media tinoti building bridges.